mhuri iyi iri kufanirwa kuti iripirwe nemhuri yekumatsikinidze haisi kukomplaya, haichauyi kudaro. Vakungopa zvikonzero vasingakwanisi kumita zviri kudiwa nedare. Saka izvo zvinhu nezuva ranhasi havana kutouya zvakare, asi the other party neheri. Saka taakutokumbirawo guidance yenchangamidzi upenhauyiwe Wongo. Komana ukibura na mashamari yao. Ndizo. Mashamari yao. Mati zvapo zvakaungana. Yeah, zvatakataurira mudare muno zvapo. Zvese zvapo. Asi patakazodzoka kuno kepedzisira ndopatakazotiende kuchiremba tichizi panofanira kunga paine muzukuru wedu, pane muzukuru wedu anga ari panhamo pacho Harare, ndoainzi yaifanira kunga ari uko muzukuru wenyu ari kudare. Saka patakauya naye last time ingokwaka kwaitikize kuti vana baba vavo vari kupamuriwa panofanira kunga varipo nguva yese. Vakati vanga vachiuya kuno, vanga vachiuya nasekuru vakakurira. Saka ndofunga mabharani vane zvavakanga vataura navo. Mabharani patakauya chiremba pakaperera waenda noteto mapeto kutoa amusona ini tinokwanisa ndopakazoona kuti makapana pamusi 26 July 2020 muna January. Saka mukuti inini vari kuramba kutambira mombe ndiro kwamvuri vakuramba kutambira mombe dzapo. Mombe dzapo asi vakatidzosa kudare last time patakauya vakadzosa kuna chiremba kuti zvakataurwa namambo kuti mombe dzadziri initially wanga wati kuna chiremba ukudzadza kuda dziri 26. Mambo wati mombe 16. Mambo wati 16. Saka ivo patakazodzoka kuno kumusi wa9 patakapedzisira kuya kuno ndopa vakazoti no mombe dzataurwa namambo 16 asikwirana nazvo kuda kuti mufi ataure ega kuna chiremba. Ndokudzoka patakaita kuna chiremba kuti kuda kuti mufi ataure ega kwete kuti zvipe kuna mambo. Ndokudzoka patakaita kuna chiremba kuti taenda kuna chiremba ndopatakazonzi panofanirwa kuuya muzukuru wedu, muzukuru anga ari panemweya manje. Saka muzukuru wedu anga ari panhamo kuHarare. Patazouya musi wa9 ndopa vakazoti tichikwanisa kuuya futi kuno. Patatichiuya nehama dzekwamai patakakurira, vana baba vedu vari kwaMurema vanofanira kunga varipo. Ndopatakazopiwa ketira nhasi. Asi pane zvavakataura namabharani asi brief wanga kumbotaurawo nemuchana vanga vati vana baba vacho kwaMurema vari kuti isusu hatidedzwi kudare kuno ndivo vanhu vakatitadzira vanofanirwa kuuya kutaura nyaya yavo kwedu kwaMurema, isha kwedu kwaMurema. Saka vasina kuuya nhasi.
Sina chimwe chia. Kufundira mambo kama kwendani. Ya, kana zonyatso ziva kusha watu. Mambo do fundira panonda pa. Urumanyere. Tokasabwe. Mira tichizofundira ana zvogati tiwana idzi. Titona mambo mangweni. Tiwana kuno. Yeah,